wa musha we makomedi Uchinge wasu wa kusmaila Pano pane fuu bagage Yekuti umbo gara ujifairwa Mungu wa shaka Ina ndisiku mbo fashu angune jamurukita mwano Kunde ito zine Inini nijukura ka Ndai zikangwa ndisi smartike Nyangwe jezu nda chembera tarisa wega shako mkwashi Butsu iri intact Embe Musoro wacho zvavo, munotinya tono kuti chembere yakarongeka. Aikona zvamuri kuita mwana wangu aiwa. Amen. Zvinomuka kugopopota muchipa ine mhosva, ine hadina mhosva. Mwana uyu ndiye ane problem. Bhutsu chaidzo achada kupfeka, ada kupfeka masiripas. Musoro chaiwo akuda kugera. Saka imhosva yangu here. Ndosaka kamusiri kupiwa chigaro kuchechi. 5 years muchipinda chechi 1. Kana kunzi dikoni kwete, kana kunzi erenda. Vanokupei tsengo muchikopfeka madende. Mana wenyu ndiye ane problem namai. Ini zvapa zvino ndokupinda papi kana ndimo. Zvino zvese ndinotenga panapa. But iye hadi. Izvo zvimawizvi kuitwa nevamwe musoro.